Eh, ndakatonzwa baba munini kunana chinhere uku ichitotaura nhau yacho Eh. nekuti vachonge vakabatikidza amainini nechikomba nemukwasha wavo. Samaritani yangu yazara kwese kuzvipani uku. Yatozara kunana chiende kwese uku. Takanzwa vanhu waruka roita kuti ah kachongwe nyaya yekuti anzwa kuti kwai wakabata mukadzi nenhingi nemukwasha mudeni. Eh, ndozvandikanzwa izvo handizivi kuti Kwese nana muroyi. Eh, sanda ndinzwe kuti zvakamira sei baba munini ndizvo here apa kana kuti. Zvakaitika vanhu ava zvakaita. Ndakabata mukwasha ini. Right. Nhambwe. Mukwasha ari mberi. Mukwasha ari mashure ambuya mberi. Apa vese ambuya vari kugadzira zambia. Mukwasha ari kugadzira bhuruku. Saka ambuya vanga vahwa foni yemukwasha ichiita sei? Ichiringa mukwasha achizvibatsira. Right. Amukona. Saka ini ndobva ndaona kuti ah ko imi vanhu vazobuda mudeni mega mese sei? Amukona. All right. Ndo patakazo ndikafunga zano ini. Rokuenda kwamadzoba Andrew pakwekwe mwazo. Kwekwe Pola. Yeah, ndavaziva. Ndo pavakanobudisa zvizi pachena vakati aiwa kana vanhu ava vanga ndo vakatsanangura zvaa zvaitika kubva pakutanga kuti ambuya vangu vakasenga mugomo here kwakunzwa foni ichirira kwakubva vaita sei vakona kuti vanoona kuti foni yabiwa haisi yemukwasha here ndokunowanikidza mukwasha ari pai pakuzvibatsira zvakabva zvabenengurwa isina namadzibaba vaendo ndikati aiwa haa kana zvataurwa nemunhu umwe zvicha zvichamboonetsa ah shoko rakafamba kana kunzi vanhu vese vanongozvitaura tikachongo ah wondo nyaya yamatonzi namudhara musimuke muye kuno Ndozva ndafambira kuno. Ii, ah mabva kure Ii, muroyi Uroyi kwaMuchinga. Ivo vari kwaMuchinga Varipo zvavo. Ah, ndikudzoka mai manje. Mbozorasa mvura panze apo. Ah, yakatopedzwa iya. Nhai? Haisiri nyaya yekuti ticharamba tichitaura kudhara. Right. Soko. Zvakatopera. Nyaya haichataugwi soko. Alright, alright. Ah, ungatoti kwanzi Trevor izvi zvaangaramba achiti baba enda unoona nyaya yakapera kudhara. Ah, saka zvakadaro pakanaka. Vari kuherera na Oliver. Ana Oliver varipo apa. Nyaya yakanaka. Right, vese vari right. Zendi ndi Ndoda kukuuraya nekukurova. Muchaziva zvekutaura. Muchaziva zvekutaura. Mushe makati kudini pa Ndinambodaro baba ndo vaitodaro ndisiyei. Asi maitsigirana. Asi maitsigirana. Zvino ndakagoitai naye. Ndakagoitai naye. Ndakagoitai naye. Ah, uri sewa zvako ibva watomira ikoko. Ibva watomira ikoko. Mushe pavakatona tiri mudena vakati kudini? Vakati pane zvatatiita mudena. Ehe, asi madzibaba Andrew vakati kudini? Madzibaba Andrew vakati hapana kana zvatatamboita. Ndozvaari kudofira izvo. Mama sorry ka ndokuregera. Mama. Ini ndingaita zvakadai nemukwasha ini. Mama musadaro. Ndakada kugurisira paya Mama musadaro mama. Nei mama. Ndinomuuraya. Ndinomuuraya. Ndokumbirawo zvangu mama. Ndinomuuraya. Hey. Hey, hey. Ndinomuuraya. Ndomukuvadza. Ndomurovesa. Unorachi? Ndinomuuraya. Ndomuuraya. Ndomuuraya. Wokutaura nomuuraya. Eh. Ndomuuraya. Nekubakwa kwakaita nomukwasha. Unondibatirei kuyo? Uri kundibatirei chi? Musabvunzana akaima akatobatana. Iwe mukwasha iwe. Baba. Madzibaba Andrew vakati aiwa paya hamuna zvamakaita. Eh, ndizvozvo. Mukati aiwa hazvigumiri ipapo. Eh. Nhasi ndoda kunyatsopabata. Aiwa, ndanga chingobata hangu kuti vanhu vangakwanisa kutongouraya. Marovero avangaita anga akanyanyisa baba. Saka kuti ndibate. Imi mukabva matonyatsoona kuti aiwa haa wakabata pakanaka. Aiwa baba, ini ndanga ndichidodisciplina kamwana, handina kunge ndaziva kuti mukwasha wadobata. Wo saka ichako kudisciplina hausi wakana kubakwa kwese waunenge wakaita. Nekuda kwehasha, handina kana kumbohwa kuti mukwasha wabata. Apa muri kublasta mwana didi. Muri kublasta mwana wangu, uchiblasta mwana. Mukwasha uchibata. Ndozvamawirirana. Ko zvino ndorambidza kublasta mwana wangu nekuda kwezvaakaita. Wo saka zvaakaita zvina basa, ndozvine basa. But kubakwa nemukwasha kubata hudhu nemukwasha. Aiwa, ini zvokubakwa izvi handina kunge ndaziva kuti wanga uchabata, wanga uchabatirei iwe iwe. Muriro mama kuti wangu wanyanyisa. Wanga uchiti uri kubata pai. Wangu ungobata, ungobatirei iwe. Usati wanga ungobakwa iwe ungoita kubakwa. Handiti? Watonakirwa nokubakwa uchiita zvekublasta mwana, uchiita zvekunakirwa nekuita sei? Ini pananga ndichiblasta mwana uyu, handina kunge ndaziva kuti mukwasha wadobata. Alright, anyway, zvokuti ndichiti chidzokera kwamadzibaba Andrew ndibvunze kuti pabakwa here? Ini ndazviona ndega nhasi pabakwa. Sewo zvawabakwa iwe nemukwasha wangu waida kubakwawo, wabatawo, wabatana, handiti ka? Eh, taona kuti isusu tinganetse zvoshandiurayira mwana pano, handiti? Kuti uwane kubakwa. Warova mwana wangu uchitira kuti uwane kuti wasei? Kubakwa. Saka zvisine hazvo, ini ndaona unokwadza mwana. Ini mwana wangu uyu, it's better tingosuduruka pano. Nhai baba vakachunga, ko yatosvika ikoko nyaya iyi. Eh, katoko yatobva, ndawatobakwa ka. Nhai mukoma. Mukoma. Manya kuno muone vanhu vari kubatana panapa. Chandiri kuda ndechekuti imi muchiita mese muri vairi. Munonyatsonobatana zvakanaka naka. Vakachonga zvinonini munondita sei? Ndaona ita zvangu wakaita iwe mukoma uno. Ita zvangu wakaita. Hai usatibata iwe. Iwe bako zvangu wakabakwa iwe. Hai usatibata. Iwe usatibata mani. Muno zvangu wakaita. Zvenyu Ndozvakaita. zvenyu. Saka ava ngavachi mwanangu yakuno. Yakuno mwanangu. Imi michina mubatana musina kana Ah, problem. bamukuru zvenyu ini ndine munyama musi uno chokwadika uyu mukwasha waizvibatsira mudene umu. Nhasi nhasi mabatana. Andakada Asi, ane mukoma. mugumisira iko zvino Imi chinda chinda mese chinda. Achida kupinda aene ngasare undotevera ukamune. Amutairi kuna mane mubatana nemubatana. Go and touching. Go and touching. Touching Go, go and touching the screen. Aiwa, ndimi sviti. Katongwe batai katongwako tanguti papiro. Nowhere.